Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ngerekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma mudzimai wangu akandiudza imwe secret apo asati ashayika. Akandiudza kuti iye sezvo ainge akatemererwa nyora dzeuroi, ainge achifanira kuti ainge achizourayisa vanhu vaviri pagore. Saka izvi ndo zvataiwanzokuita ndichitomubatsira. Izvi taizviita ari masikati, handina kana zuva randakambomuka naye usiku tichiti tikuenda kunoroya. Dzimwe nguva ndaitoti kana ndabva kubasa aibva achizondiudza kuti panenge paine pamba paanenge achida kupinda, but anenge achitadza kuti ange achipindapo iye nevamwe vake. Taizoti taenda paya ndaizotoona kutoti pamba ipapo paanenge achida kuti ndinge ndichingodarikawo nepo iye aisara ari mumotikari, ndobva ndaita sekunge ndikuda kungodarikawo nepamba pevanhu ivavo ndichingosiyawo munamato, ndobva ndaenda zvangu kumba. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungosiya motikari kana kumashops, ndobva ndachizofamba netsoka ndichita sekunge ndiri kubva kubasa. Apa panenge pari pamba pemunhu anenge achinamata. Tainge tiri madhikoni iko zvino zvindava elder angu kuchechi. Ndakazowana zvekare izvi zvakaitika patainge tichiri madhikoni, mudzimai wangu achiri mupenyu. So ndaiti kana ndasiya munamato kudaro usiku mudzimai wangu aizomuka, asi kumuka kwake handina kana zuva rimwe chete zvaro pandakambomuwana achimuka achiti ari kuenda kunoroya. Saka munamato wandaisiya iye aitondiudzira zvekutaura kuti kana wava kunamata unoti zvakati nezvakati nezvakati. Kune umwe munhu unenge uri munamato unenge utori zvawo normal, asi kwavari ivo varoi I think kuti kana ndikataura mashoko acho iwawo andainge ndichinzi unotaura chakati nechakati paunenge uchinamata. Zvimwe kuda vanhu vavatonzwisisa, ndo mhiko dzacho idzodzo dzaizomutendedza mudzimai wangu nevamwe vake kuti vange vachipinda popamba ipapo. Ndinorangarira nerimwe gore kuchechi kwedu kwainge kuina vamwe elder ava ainge akavavenga achiti vanokanganisa munharaunda imomo matainge tichigara kuti vange vachiita mabasa avo. Vainge vatongoriwo munhu ainge akashoreka, but vaiti vakamira kumberi kwechechi vakatanga kana kuparidza, vaiti zvimwe kuda ndipasta vari kutoparidza kana kunamata, vaiti vakanamatira munhu waiona dhimoni richibuda. Saka ainge akavavenga. Taiti kana tava kubuda muchechi tichikwazisana zviya aitoavoidha kumhoresana navo. Mukadzi wavo aikwanisa kumhoresana naye asi ivo ainge achivatya. Saka kuzokwanisa kuzovaroya kwaakaita, ndakaendako ndichinonamatira mwana wavo uyo wandainge ndanzwa zvichinzi ainge achitemwa nemusoro. Akandipa mari makuseni pandainge ndichienda kubasa, akanditi mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga grocery. Ndakatoenda kwaTM ndikanotenga grocery, kwava kuchizoenda kumba kwavo, asi mari iyi yainhuwa mushonga. So ndaiti makuseni kana ndichienda kubasa ndine vanhu avo vandaitakurawo motikari mangu, ndaishandisa double cab pickup makore acho iwawo. Saka ndakati ndapika up vanhu semazuva ose, vanhu vandainge ndiinavo vakatombobvunza kuti naimi muri kunzwawo unenge mushonga kuita like bute so riri kunhuwa. Ndakangoramba ndakanyarara ndikangotorawo chikafreshena chandaigara ndiinacho ndikamwaya, but rakaramba richingonhuwa bute iroro. Usiku ndakati ndachaisa ndikabva ndachizoenda ndikanotenga magrosari aya sezvandainge ndakaudzwa nemudzimai wangu. Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizotenga chii nechii. Kwava kuchizoenda kumba kwavo elder vakafara chaizvo, vakatoti vainge vasina kana chikafu chavainge vainacho, ndokuvapa chikafu chiya zvekare nemari. Asi chakandinetsa ndechekuti mari iyi ndakazoti
ndava kuvagamuchidza mari yainge isingatombonhuwi zvachose, asi yakaswera muswero wese wezuva ichindinhuhwira. Ndakatoswera ndakavhura mawindo emuofisi mangu muswere wese wezuva. Ndakavapa ndikanamatira mwana wavo, ndikachizoenda kumba. Akafara chaizvo mudzimai wangu, akapfugama pasi akaombera. Zvekare naamai vepanext door vakauya vakanditenda. Ndozuva randakazivawo kuti vanotofambidzana nemudzimai wangu. Zvadaro mwana uya wavaelder akazotanga kurwara zvainge zviri very serious. Vakazotoramwa kuuya kuchechi vakazosiyana nazvo. Zvaitika saizvozvo vakabva vachizorambana nemudzimai wavo soon after that. Saka ndo kuva destroyer kwaakaita mudzimai wangu, ende vainge vava kuita zvavainge vachinzwa kuda muchechi. Mudzimai wangu ndiye ainge ava kutoita kakutonga iye neshamwari dzake. Vamwe vainge vachitoroya but vatori nezvinzvimbo muchechi vari vakadzi. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaibatsira mudzimai wangu pose paanenge achitadza kupinda ini masikati. Ndaisvikapo pamba ipapo ndobva ndasiya munamato. Then usiku hwacho iye nevamwe vake vaizowana simba rekuti vange vachipindapo pamba ipapo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu sahaiti. Mukoma, rudo rwekuba runonakidza kukunda rwemumba, but chihure izimbe remoto kupisa. Pane mukadzi wandiri kudanana naye andipengesa. Amai ava tinonamata navo. Amai ivavo ndivo reason yandinoendera kuchechi. Vanoti kana vakaimba muchechi ndinonzwa John achisimuka. Mazuva ekutanga zvaindirwadza nekuti ndainge ndichitoziva kuti mukadzi wemunhu, but semunhu ainge apenyerwa nechiso chavo nechimiro chavo zvainditadzisa kunamata. Saka ndakabva ndazviudza kuti handingafi nenyota iwo makumbo ari mumvura. Ndakabva ndashandisa method yekuti ndikwanise kudhonzera amai ava padhuze neni, ndikwanise kuwana mukana wekutaura navo. Ndakaita sekunge munhu uya ane rudo. Ndakabva ndavaisa pabasa kushopu kwangu. Ndinoita zviya zvekutengesa mamoto space muna name hidden muHarare umu. Saka amai ava basa ndakabva ndatongoziva kuti ainge atova machena mushure mekunge vabvuma kuti vange vachindishandira. Munongozivawo mukoma, kana fish yava mufish pond haichanetse kubata. Ndakabva ndatanga kupfimba amai vaya, asi ivo vairamba vachiti ko kana tikazobatwa, but ndakaramba ndakadzvanya. But chandaiziva ndechekuti hapana mukadzi anoramba murume ane mari. Mukadzi uyu akazobvuma tikatanga kudanana. Rudo rwedu mukoma rwakatanga kupisa sejaya nemhandara. Takabva taronga zano nekuti murume wavo tinge tichimutsvakira basa kure kuti tinyatsokusara tichidanana pasina anoona. Ndakabva ndapa mukadzi uyu mari kuti murume wake atore passport. Ndakabva ndamutsvakira basa kuCape Town. Ndine hama dzangu dzinogarako kuCape Town. Akariwana basa sekutamba sekuseka kumaVani Yard, kwandaitoziva kuti nesalari yaanowana haadzoke kumusha zvekumhanya. Saka nanhasi nemukadzi uyu tiri kungodanana. Mai ava vatori best friend yemukadzi wangu. Inini ndinotamba nemurume wavo everyday, ndinotaura naye pafoni zvekuti information yose yekumba kwavo ndinoiziva. Saka dambudziko hombe ravapo mukoma nderekuti inini ndava kuda kunamata. Saka kubva last month ndanga ndichiignore mukadzi uyu ndisingadi zvekuiswa pamuyedzo nekuti ndava nechigaro muchechi. Saka mai aba vari kutaura kuti hazviite kuti tirambane nekuti ndiwe wega unokwanisa kundisvitsa. Akabva atondiudza kuti kana ukada kundiramba ndinoda kuzvifumura muchechi. Mukoma, ndiyo secret yangu yandiinayo mukupenyu hwangu. Ndava kutsvakawo mazano. Ndinoziva vedare kuti ndakatadza, muchandishora, asi chandinokumbira mazano. Ndotaura sei nemukadzi uyu kuti andinzwisise, nekuti ndaida kumupa mari otsvaka pekugara murume wake adzoke, but mukadzi uyu ari kuramba. I regret mukoma, ndakatadza kuzvibata.
mhuri yeZimbabwe. Ndiyo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Izvowo ndo zvakaitika pakashayika sisi vangu avo vandainge ndachekeresa. Mukoma, ndakazofonerwa nen'anga ikanditi chimbobva ipapo tingi tichisangana kune imwe mochwari, ndikatotumidzirwa location. Ndakangobvapo ndichiita sekunge ndainge ndichida kuenda kumashops. Saka vanhu nekuda kwekuziva kuti ndinoti kana ndikatanga kunwa doro ndinokanganwa kana kumba, vakangoti zvimwe kuda aenda kubhawa. Izvo kwainge kusina kubhawa kwandainge ndamboenda. Mudzimai wangu ndakazomutipira mushure mekunge bvunza kuti komuripi, nekuti muri kubvunzwa nevamwe vari kuti vari kuda kuti pange pachigarwa dare remhuri. Ndikabva ndati inini ndava kukufonera, then kana ndafona ndichatotanga kutoimba ndichita sekunge munhu akadhakwa. Izvo ndainge ndatoenda kumochwari. Zvakaitika mukoma, ndimbokudzoserai kumashure ndezvekudai. Inini kuchikoro ndainge ndiri munhu aigona zviya zvekurevesa, saka ndakazogadzirwawo neumwe weukama. Ndakatanga kubetserwa neumwewo muprofita wekuEpworth uyo akandiudza kuti chiraramo changu chainge chakasungwa kuti chinge chichisunungurwa. Ndaifanira kuti ndinge ndichibuda munyika ndimboenda kunyika yevatorwa. Ndainge ndakaenda kuBotswana, asi pane zvakaitika nekuti madzibaba ivavo vakati munofanira kuti munge muchienda kuBotswana, munhu waMwari, nekuti ikoko ndiko kwandiri kuona kuti ndiko kune chiraramo chenyu. Saka handina kukwanisa kuzoenda kuBotswana. Ndakazobatana nemamwe mafriends angu tikabva tachizouya muno muJoni. Takatanga kushanda, tainge tichishandawo paconstruction company. Iniwo ndainge ndiri dhaka boy zvekare nevakomana vandainge ndichiwirirana navo. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti patakatanga kudzidziswa basa racho iroro, iniwo handina kukwanisa kukasika ndagona basa. Saka Murungu ainge ava kusandifarira. Ndakangoramba ndiri dhaka boy. Vamwe vatainge tichishanda navo vainge vava kutowana zvimari zvinenge zviri nani. Ndakazotanga kuwirirana nemamwe madhara ekuMalawi avo akazouya akatanga kushandawo pakambani ipapo. Ndipo apo pandakavabvunza panyaya idzi dzehurombwa, umwe wacho akati ainge achiziva umwe wekuMalawi uyo ainge aine kambani yake iri muJoburg but yainge iri hama yake. Akati iyeye akaenda akanoromba kuMozambique. Ndikati ndinokumbirawo manambers. Akati zvinoda kana ndatanga ndataura naye. Takazoenda kuya ndokubva vachizotanga kutaura. Akamuudza kuti ndainge ndichitsvaka mushonga weLucky Se waainge ainawo. Zvakatondishamisawo ndichitotanga kutotaura nemufesi uya haana kana kumbondishainira. Akati iye ainge akaudzwa kuti ainge aine vanhu 60 vaainge achifanira kuti ange achizotsvaka, vaaifanira kuti vange vachizoromba kuburikidza naye, ndiko kuti mhiko dzake dzinge dzichizorerutswa nekufamba kwenguva. Ndakafara chaizvo. Ndikati ini hangu ndiri willing, let me become a willing participant. Akati iri bo. So akabva achizonditora akabva azoenda neni kuMozambique. Paakaenda neni kuMozambique ndakati ndichibuda mudare rasekuru vacho ndikatanga kuchema, nekuti sekuru ivavo vane imwe tsvimbo iyo ine glass. Saka tsvimbo iyoyo ndiyo inovaratidza munhu waunenge uchifanira kuti unge uchizochekeresa. Saka muglazi imomo makabva machizobuda hanzvadzi yangu uyo wandakazourayisa. Vakangondiratidza glasi vakati munhu uyu unomuziva here? Ndikati hongu ndinomuziva. Mushure mekunge ndavaudza kuti ndainge ndichimuziva vakabva vachizoti kwandiri, saka zvinoreva kuti ndiye ane ropa iro riri kudiwa netsvimbo. Vakabva vachizoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mhiko. Ndakapiwa zai, ndikanzi zai iroro ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunoripwanyira pamusoro peguva. Ndakatorwa nezvimwe zvevazukuru
zvasekuru vacho ivavo tainge tiine hari iyo yatainge tiinayo. Muhari imomo mainge muine kamba yainge ichitaura navo, ndiyo yakavaudza kuti taifanira kuti tinge tichizopwanyira iro zai racho pamusoro peguva ripi. Saka ndichipwanyira zai pamusoro peguva ndainge ndichidaidza hanzvadzi yangu ndichimuti, ibva kumurume dzokera kumba, ibva kumurume dzokera kumba. Akabva achizotanga kunetsana nemurume wake akadzokera kumba, kwava kutanga kurwara. Hanzvadzi yangu akatemwa nenyoka mukoma. Saka mashura awo akazotanga kuitika mushure mekunge kofini rake rauya achibva kumochwari. Pakatanga kuonekwa nyoka. Nyoka iyi akatanga kuonekwa nevana vadiki vakati vainge vachiona nyoka, kuzosvika munhu wese atanga kuiona nyoka iyi. Nyoka iyoyo yakazomhanya ikaenda ikanozvimoneredza pamusoro pekofini. Munhu wese ainge aripo akazviona. Saka iniwo ndakabva ndachizofonerwa nasekuru vakanditi vainge vachazondipa mafone numbers eimwe n'anga iyo yavanoshandidzana nayo muZimbabwe. Ndikaita saizvozvo ndikafonera sekuru vaya, vakazondiudza kwatainge tichifanira kuti tinge tichizosangana, vakandipa location. Ndasvika kumuchwari kuya vakabva vachizondipa 2 liters, vakanditi 2 liters iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoinwa. Mukomana ashe ndakatora chigubhu changu ndikabva ndachizodzokera kubhawa kuya kwandainge ndiri. Ndakazoenda kurufu kwainge kwakaungana hama dzangu ndiine chigubhu changu ndainge ndichinwa. Nyoka iyoyo haina kuzoramba ichionekwa. Takazoradzika hanzvadzi yangu, asi mukoma takati tiri kumakuva ndakatoona chipoko chake, ndakamuona akatobuda mukofini, but ndakaramba ndakazvishingisa kuti ndisazozivikanwa nevehukama kuti mashura ose awo ainge akamboitika zvainge zvichikonzereswa nekuchekeresa kwandainge ndakaita hanzvadzi yangu. Fast forward tadzoka kunoku kuJoni, ndakazotanga kuita mari. Ndine makambani angu andiinawo muno muSouth Africa. Vamwe vanobvunza kuti chii chakanakira kuromba. Chakanakira kuromba mukoma ndechekuti when you go to bed you have a peace of mind, because unoziva kuti kunyangwe ukasangana nechallenge yakaita sei financially unokwanisa kubudamo mumatambudziko acho iwawo. Kana uine mari hope dzinobata, musanyeperana. Munhu anokwanisa kuti hey, handisi kurara, but at the end of the day unenge ungori nestress yekuti zvimwe kuda chikwambo chiri kuti chinoda ropa, nhai chiri nani ndechipi? Kurara nenzara uchiita stress yekuti saka mari yerent ichabva kupi, kana kuti kungoita stress yekuti saka chikwambo changu zvachiri kuda ropa ndouraya ani? Handiti munhu agara anofa here? Ndo zvandakangozviudza. Ini ndinoona sekunge kuromba chinhu chakanaka, and I advocate kuti dai munyika maiswa mutemo uyo unotendedza kuti vanhu vange vachiromba, uye zvikare vachirombesewa pachena vasingazobhadhariswi mari dzakawanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ini hangu ndinoda kungoti hurumende inge ichizoisa mutemo wekuti vanhu vange vachibvumidzwa kuromba, vachirombeswa pachena. Munoti kudii nenyaya iyo? Hanzi zviri nani kushaya hope uchifunga kuti chikwambo changu zvachiri kuda ropa ndouraya ani pakati pehama dzangu, than kurara uchifunga kuti saka mari yerent ichabva kupi. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.